Chirongwa chesister to sister chakandibatsira kuti chakandikurudzira kuti ndidzokere kuchikoro, nekuti pfungwa dzekudzokera kuchikoro ndaive nadzo but ndandisingazivi kuti munhu akaroorwa nemwana anodzokera kuchikoro. Saka ndangogara nekuti ndakaita mwana wangu 2020 ndo pandandiri supposed kunyora, ndo pandatizira ndisati ndanyora. Saka ndakabva last year ndipo pakabva pauya amenta wedu tandiwe musinami kukatapa. Ndanga ndine 17 years. Wakanga wamitiswa here? Ndanga ndisina nhumbu. Saka menta wedu auya ikoko ndo pakabva atidzidzisa, taidzidziswa magariro, matauriro nezvakasiyana siyana. Ndobva azosvika paexercise yaidzidzisa nekukurudzira kuti mwanasikana akasiya chikoro adzokere kuchikoro. Ndipo pandakabva ndavabvunzawo kuti ko inini handichisiri musikana, ndava amai, ndinokwanisa here kuti ndiende kuchikoro. Exercise iyo yaitotsanangura nekuti munhu anga ari ipapo paexercise iyo anga tori nenhumbu. Ndobva vati zvinokwanisika kuti munhu akaroorwa adzokere kuchikoro. Ndipo pandakanotsvaga nzvimbo kunemo, ndobva vati aiwa hazvikwanisiki kuti munhu akaroorwa aende kuchikoro. Ndipo pandakabva ndazouya kuno kutara 15 km kubva kwandinogara, ndakatouya nemurume wangu takatsvaga nzvimbo takaiwana. Ndipo pandakabva ndasiya ndaregister, ndakatotangira form 4 second term, ndobva ndatozonyora last year. Murume wako akakutsigira zvakadii pakuti udzokere kuchikoro? Akandisapota singamboiti, nekuti tisati tasvika kuexercise yekudzokera kuchikoro tadzidziswa kutaura zvakanaka, tatakutogara zvakanaka, taimbogara zvimwe zviya but aiwa tanga papatane change nekuda kwesister to sister. Pawaiva kuchikoro mwana wako aiva nemakore mangani? Kana kuti mwedzi mingani pawaienda kuchikoro uchitanga kuenda kuchikoro? Ndakatanga kuenda ne1 year 7. Kuti katasati takuzivawo kuti mumba munorespectiwa, unoita seno tina ndi mwana mudiki, ndaingofungidzira kuti ndizvo zviyezvo zvemukomana nemusikana. Saka taingoita marafu nekudi, but takazodzidzisiwa kuti vanhu vanogarisana sei, nerespect kusister to sister. Ikoko ndiko kwakandibatsira, ndikaona rubatsiro rwakasimba. Saka murume wangu pakaona kuti mudzimai wangu achinja, nekuzomuudza futi kuti kusister to sister takurudzirwa kunzi vakasiya chikoro vadzokere, akabva azvitambira, akatotaura namai kubikwa, vakabva vangomupawo sekuudza kwavakandiita. Ndipo pakabva atanga kunisapota zvikanda kuya kuchikoro. Murume wako anoshanda? Murume wangu anoita zveukorokozi. Ndakabuda ne2 A's 2 B's ne1 C. Ndakabuda neA kuheritage A kuheritage, B kugeo, C kuagriculture, B kuenglish neA kushona. Ndaishuwa kuita nesi, saka ndakafoira science, ndo dzakakosha kuti ndiite nursing. Then maitausa kana kuti antivhi vakabva vanditi ndinokwanisa kukurejistera, bosi nasisina mari, susu mari kuno kundeye kungotamburira. Vakati ndokwanisa kukurejistera, unonyora science dzako, wanyora then ndini futi ndichakuendesa kucollege nemari yangu. Tongo ndakapiwa scholarship naantivhi.